Ndaipi? Tononoka kupati shamwari kurumidza iwe. Paka yako yo tushanisa yangu. Paka yako. Ah, wakomana. Pano shikira ndofana nguva dzinozinda. Fona wrong time. Aiwe, chakupa mari yako. Ah. Ah. Nas. Hello. Ndipi. Ndipi. Ndichokupa. Eh, vasikana mari yangu vidwe. Kuvoice rako kuita loko kaenda uri pai. Ndiri panhamo, nematambo aone kwa sikana aone kwa. Ndiri panhamo. Muzukuru, makadi yenyu mbuya. Sora rako dia, sorry. Sorry, shame. I watch it. Don't you can? Oh, my God. Reverse, I will do mira, maniwe. Kurumidza tende.